Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese zvandiri zvechokwadi. Zvese zvandinotaura ngezvechokwadi. Ndiye machabatwa nemhosva. Mati? Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Eya ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari anibatsirawo. Mwari ngaandibatsire. Pamusoro changamire. Dare rese riri pano. Ndikati pamusoro changamire. Pamusoro dare rese riri pano. Ini ndinoitwa Chipo Nyika. Nauya ndakamangara inyaya yemwana wangu. Wakasiiwa nababa wake ane 2 years. Baba wacho akashaika muna 2004. Saka kutanga kurwara gore rapera muna April. Atanga kurwara gore rapera muna April. Takafamba naana mai nini wangu apa. Patakatanga kufamba pakabatwe nhau yokuti ndirikuona pamusha penyu pakaita ungano. Asi ungano iyi ndiyo yakadi yasimudza mhepo panei pane mwana. Uye mwana uyu anga ane chikwereto nemunhu anga inaye. Dai mwakwanisa kuti mai tidini moshanda mari yemudzose kune munhu uyu. Tisare nemhepo iri kunetsa panei pane mwana. Zveshuwa takazosimukapo tikaenda futi kumwe kwamakunike. Taenda kwamakunike ikoko. Kazi ndirikuda vana baba wacho vasara vari ana baba. Wakauya ndi baba munini ruku na tete mukuru. Vati mauya kati kati anhu atakushedzera panapa ngai mwana uri kurwara. Tirikuona pano kuungana kwakaitika pamusha penyu. Asi kuungana kwakaitika uku inhau yekuti mwana uyu zvakabva zvatotanga kudini kunyando. Tikazi zvakanaka tadaro payana aibva abvunza baba munini sei musikasimudzi musoro. Ndoti ndirikuona vanhu vari kurwara nepfungwa vava vatatu. Ini ndakadaira ndikati heme. Mwana watete wakakurira mushamo wakapinga. Tete mukuru watati naye wakapinga. Wangu wawetatu. Zvikazi simudzai musoro musimudzingei musoro musikati chii chiri kunetsa. Baba munini akaramba akanyara. Nauya yabva yadini yapera. Hanzvadzi yangu yakauya yazwa kuti mwana urudini urikurwara. Baba munini iwawawo akashedzwa havana kukwanisa kudini kuuya. Ndava tagara tadzokera. Wabva kwazi uyai. Iko kwamadzibaba uyaise mhuri. Tonoti tingashandidzana sei nemwana. Takaenda. Baba munene haana kukwanisa kuuya. Akatuma mwana wake nemusikana. Ndo akauya. Otobvunzwa nemwana wangu kuti sei baba munene musina kudini. Musina kuuya. Akati wona naye naripi. Naariko handisi kuuya. Ndosenderana mameseji. Akati uchandiona ndiri kudini. Ndiri kuuya. Akati ndotobvunzwa futi kuti pakaitwa ungano manga muripo here mhaiyo. Ndikati pakaita ungano iyi ndakanga ndisipo nenhau yokuti muprofita uyu akabva kuMozambique wakambouya pakutanga vasina kunditaurira. Vauya vasina kunditaurira da ndakatoenda ndataona baba munene ari kufamba pamukoma. Ndati baba munene akauya vana chitodzika kuti ndodini ndoatekesa. Ndo mwandakasvika mune muprofita uyu akauya natete ari panapa akabva kuMozambique. Handina hangu chandakabvunza. Vandatotekesa paya panaya ndakagarira paya pane mafundo matatu hanau zviona kuti paya pane mafundo matatu vana anga akungochema vandatosimuka vandatoenda vanhu vavanga paturuti parutoitwa zvemaprofita. Saka pavakazotora kechitua vakazondishedza vakauya kumapasite vakazondishedza kumafo kuti huyai mai guru tine zvatoda kudini kugadzirisa. Vandadzika ndaendako ndaendako vabva vati tamushedzera kuti mbuyai. Vauya taida kuti imimi 1 mobvisawo mari yebhazi yekubvepi Mozambique kwawo kwaadini kwaaita. 2 tiri kuitira kuti vana vari kuda kuuya vana vemurume wangu wakasosiyana nemukadzi wake kutanga. Pavanozouya tinenge tagadzisa pamwe pane zvaanozouya akadini vakabata. Ndikati baba munini hazviiti ba because nhau yamunotaura iyi yakataurika kuna tete maishingi tete mukuru wandataura. Tete akauya pano akaitaura nhau iyi. Tikatogadzisa tete akanditora kati ngatofamba. Tikadzoka ndichitaurira baba munini kwatazofamba kwacho. Saka nhasi uno mwa kunditi kwazi uya tungani kutanga pamwe atora muprofita uyu musina kunditaurira. Makandiudza here? Ani makaita zvinhu zvenyu? Nini handipo kana mungoita zvinhu zvenyu zvakandonaka hapana chakadini? Hapana chakashata. Handina kunge ndakatenda ndakaramba. Saka ndokuramba kuri zviri kungodini? Zviri kunetsa mwana aramba ari kundoenda. Mwana akabva kumusha uku akauya nini ndotengesa kupremium. Akauya kupremium. Ati nini mhai ndikagara umba ko ndiri kuuraiwa ndiri kufa ndiri kuzvitoda kuuraya. Ndakanesana newamwe wangu ari pano yekupremium.
takanesa naye kusvika kumatwovu ari kuau kuya mapurisa paau akanditi mhai dai mwakwanisa kuona munhu anokwanisa kumubatsira kuti muone kufamba kwaari kuti ndoda kuyeda because hamusviki naye atakazodzoka paya wakarara musango tichimukira wakamukira kutoenda kupasi ati ndipei mari yachebhazi ndokuenda kuchimani mani zveshuwa takaenda mwamutari akaenda nemukoma wacho ndaa ndatofonera mukoma wacho ati ndotoende chimani mani kwabva ndabhadhara mari yangu kwaaenda ndikati ndichachiteera kwandadzokerawo kumusika kwa kwatorongedza kwadzokera mumba kwakudzokera futi kuende chimani mani ndakagara 3 weeks nhau yaingobatwa izvi fambirai pamwe naana baba asari ari ana baba fambirai pamwe hamuzvikwanisi kubvisa zvinhu zvamusingazivi imimi ndakasvika pakudzoka futi nei nemwana mwana watodaidzirwa taita mbosiya ndikati motsvaga mari matsvaga mari mochiunganidzana naana baba wacho mushande mhepo iri pai pane mwana pendiroda kuti ndasvika sanhare zvatozoti kwai zvatonesa futi uyai mutore mwana kwakudzokera zvemukoma wacho ndandatouyawo kwakudzokera komutora wauya pamba apa kwakugara tagara tagara kudaro yamuka vhinzi varovana namukoma wacho vamurova hope seikazvimba kaita 2 hours akanyarara nharaunda kuidaidzira inotaura kuti hatui bangoti ana baba wacho haambosimudzi musoro ngei kwaimbopenga vaya vabatsira wani kwaudira mvura mukoma wacho aya kuzoba akazomuka ndipo aibva afonerwa zvinhu hazvinombomira zvakadini zvakanaka uyai muone zviri kuitika kuno ava vakati ndiri kuuya mangwana mangwana wacho havana kuuya right vatagara zvakadaro uyo anga atomboenda kunyanga kune hanzvadzi yangu akana netsoka akasvika mumapasti 10 dzosi taakutotambudzika kuti hino wachitsakatika pano hanzvadzi pataa tauda uchitomufonera kuti muzukuru hatisi kumuona ndo paakatofonera kuti kuda uri ubva kutosvika 10 okuro nao akadzi akazomubatsira kuti unoramba uchibvunzabvunza kuti ndinotsvaga sekuru avo vamwe uzozivi mwoyo yavo chimira tikuperekedze tokusvise panani pana sekuru avo wachitoperekedzwa kwausvisa kuna sekuru eoni wazodzokazve tabva tazotsvaga zvinhu hazvisi kugarira wakutsvaga zvomwe madzibaba akatorwa pamba vana sekuru vanoti achindibatsirawo ngemari ngokuti isusu tikutobatsirana kuti muzukuru wedu vakati baba munini andinofamba nawo akatiwo handina mari hanzvadzi yangu ndiye akabvisa mari akanga achaja kuti 200 vaazobvisa 150 vobvunzwa kuti asara ari baba ari papi nhoro ndenyu inoda mwakadini muri pamwe chete akatoti a wati kwai hai ndine nguru eoni iri pakuti vandiregerera vakuramba manyi ngoti ehe tete wandaifamba nawo akaarambidza kuti usafamba naye wada mutorwa kupfuure isusu hama dzako saka vandiregerera musoro unowu akabva kutopisa kicheni kudai kutaura kudai ndiri kutobikire pade pasina kana nedenga baba munini obva ataurawo andaifamba naye akati ini ndageza maoko handisi simoba saka ndakazoti hino ndodini imba yakatsva apa wakuti tageza maoko tete maishinga akazi kwai musasafamba naye asi vake pairwara tetewo waifamba achiuya achibatsirana nemwana wake wairwara kana mwana wake zvaari kuramba inini mwana wake ndakatombofambawo naye achitanga kurwara kana watete wacho iye akapenga iyeye ndaimugezesa ini asi nhasi wakundiregerera mwana wangu ndamira pamberi pedare ramambo mutasa ndamira pamberi pemambo dare ramambo mutasa zvese zvaende zvechokwadi zvese zvanichataura ndezvechokwadi ndikanyepa ndichabatwa nemhosva ndikanyepa ndichabatwa nemhosva mwari ari mubatsiri wangu mwari ari mubatsiri wangu pamusoro echangamene kuti nditange nekuti wanyepa hazviiti mune kambuwa kangu handinaye musapedze mbazvembuya yangu musapedze mbuya chandiri kutaura ngechekuti maiguru taifamba nawo shuwa pese pese apo wari kutaura kuti mubatsiri akabva kumozambique zvakaitika mukoma vane mukadzi umwe akaendepi kumozambique nevana tete vaori kutaura tete ndiye akatotanga zvekuti munin'ina wangu aripo panapa ndiye akatotanga kutaura kuti pane akamborwara kumozambique ikoko vakomana ivavo vazouya kunoku
asi wainetswa nekunyaya kuti kwazi havana kuchema baba. Saka vakomana apa vakauya kunoku. Pane zvakabva zvasara zvichinetsa zviri kutaurwa kuti pane vairwara kana kudidini. Zvazvirisi zvabva kune vakomana waya. Saka vakomana waya pakazozi vakomana waya vari kuda kuuya futi. Zvakazozi vakomana waya vari kuda kuuya futi. Ndopa ndakafonera hanzvadzi inogara kuMozambique. Ndikati tete, endai kune mubatsiri akambouya. Endai kune mubatsiri akambouya uye achitibatsira. Taifamba nawo maigura. Endai kune mubatsiri uya mozwe kuti izvo vakomana vaya vari kuda kuuya izvo vakambouya vasina kumira zvakanaka. Izvozvi vari kuuya zvakanaka here? Tete vakaenda kune mubatsiri uya. Kukazi vakomana vaya havasi kuuya zvakanaka ba. Zviripo ngezvekuti imi muda kubatsirwa mhuri yenyu kunoku. Kuita kuti vakomana vaya vakauya hapana chinozonetsa ba kunemi kunoku. Tete avo vauya nemubatsiri. Takavadaidza maigura. Wasati watouya, tete avo vati tiri kuuya asi mari yebhazi hatina ba. Ndakati munin'ina chitaurira vakomana avo vana vamaiguru kuti zvinhu zvese isu hatishandi. Tibatsirane kamari kekuzobhadharani. Mubatsiri achauya natete wacho ari kuuya nemubatsiri. Musi wakazouya mubatsiri, tasvika, ivo vakatizisa vana. Ivo maigura. Vana varipi vakazi vana vaenda kuchechi. Ndikati handiti baba unini akamutaurira here kuti mubatsiri ari kuda kuuya. Ngenyaya yevakomana vakasombouya gore riya kubva kuMozambique vakazoitika zvakaitika. Saka imi matizisa vana sei? Akanzi isi inini natete takatofamba. Wakafamba natete wega. Tisiri pamwe chete. Ndikati hazvisina basa. Saka isi tauya nemubatsiri. Akanzi zvinezvo mataura zvekuti mari zviya inini haane mari yacho handiiwe. Apa ndiri kuzvitaurira nekuti iwo wataura poindi yekuti ndopakatanga. Mubatsiri kana akavhika zvaida kuzoitwa kana kuitika nevanhu waya vaya. Vanhu vacho hatina kuzovaona kuuya kwavo. Kana zvirizvo zvakazovabata havana kutopedza kutaura nekuti ivo vati baba munini ari kundiregerera haana kuuya kumaprofita. Inini nguva zhinji ndinenge ndiri ndegapamba. Kwandinogara kune shoko makudo nguruwe zvese. Ndakatoti vana vari kuti tiri kuuya. Wangu ari kutorwara nanhasi izvozvi. Ane more than 5 years ari kurwara. Uyo mazwa ari kuti ndakambofamba naye akatofamba naye achiri kumurume. Iye zvakabva kumurume ngekurwara. Atoripo pano. Ndikati chiendai kupi uko. Mwobafambe nana baba munini. Kana mainini mukadzi wababa munini wakafamba wakaenda Harare. Apa chazonetsa kunyaya inyaya yekupiswa kwemoto. Asi padhuze nekupiswa kwemoto. Pakachizotaurika kuzi asina kuuya uya ndiye muroyi ari kukonzeresa. Kana pakauya nesamanisi ndakabva ndati nyaya yeduka yakabva kure. Dai mandimirira changamira ndipotiende bicha. Atida kumbovaregerera ba. Hatina kumbovaregerera ba. Pari kudiwa kufamba pese. Inini kanyangwe ndisipo munin'ina ndikati enda handiti ndini. Ipapo ndinogona kunyarara. Kuti nyaya iripo ndeyekuti inini ndinogara kwangu ndega. Ndogara kudombo kutinhira kumaundi runje. Ava vari kwagwiriri. Saka munin'ina anenge ari padhuze. Ini kwangu kuti ndizosiye. Handigoni kuzosiya kusina munhu. Pamba. Saka pakabva pabuda nyaya yekupumhwa kupumhwa. Ndiyo pakutopiswa kwemoto apa havana kundifonera. Akafona munin'ina anzi tete wati zvakati zvakati. Imba yemukomana apisa imba. Ndakati saka apa ndikada kupa dini. Ini ndiri kupumhwa.
Sondo rimwe ndipo ndakazotoona tsamba yako touya. Nyenyu hombe pairi. Iye kuti muri kufamba zvakasiyana. Pakepa. Uyu ari kuenda akadai. Njakepa. Imi bambo muri kupota makadai. Uyu ari kupota akadai. Asi chinhu chamuda kusolva at the end of the day. Chinhu chiri kunetsa mumusha. Mumusha makazara vana vari kupenga. Ende chiri kupengesa vana mesa hamuchi kuchiziva. Saka chiri kudiwa kuda kuti mhuri yese muungane muende pamwe chete mutsvage kuti chiri kupengesa vana chii. Mobatsirana kugadzirisa chinhu ichozo sefamily. Musaite zvinhu zvokukandirana because mweya wamuinayo ndiwo kuda kukandirana. Kuti solongo kwangu kwakanaka. Because izwai bamu. Dai kuri kunzi imimi sababa kana muri ndimi baba wasara mumusha. Yes mutemo unotaura kuti handikwanisi kumanikidza ini kuti fambai kana musikadi kufamba. Zvichienderana nemuti nechitendero chenyu. Kana chitendero chenyu chisingakubvumiri ini handikumanikidzii. Mutemo ndo zvaunotaura. Asi don't take advantage of that. Kuti nekuti ndine marights angu kuti handikwanisi kumanikidzwa nenyaya yechitendero changu. Aiyo. Because at the end of the day you have got a family to look after. Mune family sababa yekubvumbamira. Handizvo. Uyu mutorwa. Muruza ndotora. Uyu mutorwa uyu. Baba wemusha. We watorwa wese ava nevana vemusha imomundiani. Ndimi. Panoda baba endai imimi sababa. Musa delegate. Ndikunzwa muti anyaya kuti hakwangu ko kwangu ndinotuma munyina ndotonga muni. Ah ah. Aparuda chi. Baba, dai kuri kunzora iti zvo. Tambotora futi example iyi. Dai kuri kuzipane motikari irapo iyo. Inofambiswa ndibata ndibaba badzi. Maituma mwana here nemotikari. Why chinhu chiri so critical ichi muda kutuma vamwe? Instead yekuti imimi you play your role as your father. Ndimi baba yemurika. Chiri kudiwa babambo. Siyana imimi bambo nenyaya yekufungirana nani? Namai yavo. Maya vanhurondo yapaka irakidzwa this thinga chafik ta family for a long time because hakuna mhuri isina ari kupenga andizvo kana aitomobatsirawo wangu ari kupenga andizvo asi zvizvo vauda kuchibatsirwa because iye wake ndiwo akupengawo uyayo akuchishaya kumubatsira semusa uyo kwaari kune wake wakupenga imi mhakuteka advantage kuti paifamba newenyu paya chikugadzirisa izvenyu andizvo Machira siri la zviro zviya manje kuchunza kwaari. Mama wechi museka manje. Kuti iye ndiye mambara manje wakapusa. Izwai bamu. Hatidi kuwaste time nenyaya apa. Nyaya iri apa iri very simple mend your relations. Chimbosiyanai nezveze zvekudi zvekunongedzana zvekuwengana. Fambai semhuri kana marongo kuti tikuenda apa muenda ipapo. Saka chandisatodipa papa ndechekutoti imi mutofambe mega muchichuza kwamuda kuenda. Ndoku nedamzgo renyu. Ndakupa ini. Kwekuenda ndakupa ini kwekuenda. Ndutika usarambe rudzoka mumashure bambo. Musarambe murudzoka kupi? Mazuri. Isusu tuti ngatiende kupi? Mberi. Handi zvekutikisa kuramba. Ehe. Chandandoda kutaura ngechekuti dai ndakada kuregera kusiya mhuri iyi. Mukoma akasoshaika ndokunga 2085. Handina kumbobvira ndaisiya. Babo. Maisiya because vana vari kufunga. Izwai. Dai mamwe ine saniti mukusha. Ndaiti baba muri kugona. Zvino baba muri kuhwanda pamusoro pegomo. Vana vari kupenga. Mukazi mwana vari kuvapenga waiti basi mwana vari kupenga motuma munina. Hamusi kugumbamira, hamusi kugumbamira. You are not playing your role as a father. Andizvo. Role yenyu as a father, the first responsibility is to make sure the family yakabatana, yakamira zvakanaka. Munhu wese ari kudi, ari kufara. Isai unity mu family. Andizvo. Mukati mimi makaenda kutora mupostori wenyu kuchi kuMozambique. Nehanzvadzi yenyu mimi. Usingazikani mupostori newamwe wese. Saka munotaura kuti muri baba akangwara. Uyu ari kuendawo ne wake kuseri, woendawo kumupostori wakewo nen'anga yake. Then you tell me kuti makangwara. Hamuna kungwara. Andizvo. Nhasi dheti ndiani? 20. Uyawa mwari kuyarini? Mande, which is day after tomorrow. Day after tomorrow, uyai panapa.
ndo paroto basi wamuwezi pano. Day after tomorrow is Monday. Uyai pano. Imi mbambo wa mfanunga kushaiku. Ndati mfanungi. Andipo shaiku. Right. Right. Saka Monday, mtu ya pana, mtu tangira pana mamanti, matatu kutango gazisanya ito peri. Zvekuti wanaru warayo wese ndiku wada futi papi pano ndione kuti kupenga kwao kubviswe pane wana kuiswe pamuri kuti muone kuti zvakamira sei. Right, next case.